Under Mugabe, war veterans were brutalized, harassed with arrests, tear gas, and state violence for demanding 3 meals a day. Zalabina masho kubuda panguva ino rushinzi saka rugare ruchauya rine munyika yeZimbabwe. Kunoonekwa kunzi nhamo yacho iri kukwenya kwese mugari nemawo veterans emunyika yeZimbabwe. Kuchionekwa kunzi muFirst Republic they were struggling, Second Republic they are struggling and they are being destroyed. Zalabina masho kubuda nyika panguva ino ndopa subscribe or like out on the bell icon. Thabani Mpofu anouya panguva ino pa verified account yakachiti under mnangagwa they are being humiliated in a different way. By Zvikananda, who are flaunting wealth to promote values and interests completely detached from what the liberation struggle stood for. In the meantime, they are consigned to a liberation style uniform. This is the betrayal of the revolutionary promise. The same people who fought for Zimbabwe are now expected to watch as the nation is auctioned to the highest bidder. My question is simple. Zimbabwe yenyu ichauya rini? Matimadanda is today dead. May his family be comforted. People die in different ways. Doma developments are kubuda panguva ino ataugwa naThabani Mpofu achiti zvakaoma nyika yeZimbabwe. Mawo veterans, itori bad news for you. Panguva ino kuchionekwa kunzi you are being brutalized. Panguva ino you are being humiliated. Panguva ino you are facing zvinhu zvamamusingatarisiri. You fought for the nation, but instead yekuti mukwanise kuzoprotectwa ne the nation you have fight for, kuri kuonekwa kunzi that nation it is now manufacturing my attacks against you. Madevelopments anobuda panguva ino anoonekwa kunzi they are very shameful. Muna comment section medu zafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like pamwe chete nokutonga bell icon.